Kazivai zvakare vanhu vaMwari mufaro wangu kuchingamidza kuchirongwa chedu chamazuva ese kunai pastor. Kune vatanga kutibata nhasi pachirongwa chino tiri kuedza kubatsirana kupindura mibvunzo yatiinayo ingapinduruke neumbowo huri mukati meBhaibheri. So sunungukai kuunza mibvunzo yenyu uyewo zvakare tinotaura mazuva ose sunungukai zvakare kuendesa zvamunenge madzidza pano kune vamwe. Hazvina mitemo yekunzi copyrights. Toda kuti vakawanda vasvikirwewo nezvatiri kudzidza pano. So share, copy and paste, whatever method you are going to do, invite to this page. Isai pama WhatsApp, isai pama audios. We want as many people kuti vasvikirwe nezvinhu izvi as can be possible. Mubvunzo wanhasi wabvunzwa uri kuti iyo konai pastor, vanhu vakafa vachinamata kana kuti vari vaprofita vanogona here kudzoka vachitaura semweya mutsvene sekuti voti ndini Eria kana kuti ndini Moses? Ndofunga munhu abvunza mubvunzo uyu akambotarisa zvidzidzo zvatakaita mumashure maringe nechimiro chavakafa. Patakadzidza ndakatora mazuva akawanda tichidzidza nyaya iyoyo tichibudisa pachena kuti Bhaibheri rinodzidza kuti vakafa havana zvavanoziva. Saka ndofunga munhu akubvunza uyu ari kubvunza akanangana nechidzidzo kana nezvidzidzo izvozvo akuda kunyatsonzwisa kuti saka zvinozoita here kuti munhu kana akambofa tomboti ainamata ozodzoka kuti ndini Moses, ndini Eria, ndini chakati. Da kungoerenga mavhesi anopindura mubvunzo iwowo directly anoda kutsanangura zvakawanda. Kana paine panenge ndaita musiya paduku, sunungukai kubvunza zvakare, kana kuti zvimwe munogona kuzvitsvaga zvatakadzidza pamusoro pawakafa paplatform iyo ino yeMandara Facebook page kana pamaWhatsApp group atiri mukabvunza kuti tisirewo pasta zvavakambotaura pamusoro pawakafa tinazvo. But for today rega ndingoverenga mavhesi anopindura kuti munhu anogona kudzoka here kuti ndini chakati kana ndini ngana. Ndira kutanga naJob chapter 14 verse ya 14 inoti iyo, if a man die, mubvunzo uripo, shall he live again? Do exactly mubvunzo wabvunzwa nemunhu abvunza. If a man die, shall he live again? Then over at here, all the days of my appointed time will I wait till my change come. Saka Job ari kuziva kuti kana munhu afa haachararami, zvanzi ndingatozomirire kusvikira zuva rekushandurwa parichazosvika. But mubvunzo wake chaiwo unonyatsopindurwa pachapter 7 verse 9 na 10 inoti iyo, as the cloud is consumed and vanishes away, so he who goes down to the grave shall come up no more. Zvanzi segore rinobuda ronyangarika, ndo zvimwe chetezvo zvinoita nemunhu anoenda kuguva anofa achivigwa. Hanzi he shall come up no more, haazodzokizve, haazokwirizve. Saka mukanzwa munhu pane munhu akutaura achiita semunhu akafa achiti ndini nhinguya, ndini ndadzoka ndaa Mozisi, ziyai kuti hamusi kutaura nemunhu iyeye. Sekudzidzira kwatakaita kumashure, chamuri kutoteerera nekuentertaina idhimoni ratora chimiro nevoisi rehama yenyu yamakaviga. Otherwise Bhaibheri riri kuti kana munhu afa aiwa haachadzokizve. Mukaverenga vhesi ya 10 inoti, he shall return no more to his house, neither shall his place know him anymore. Haachadzokizve kumba kwake, uye nzvimbo yaimbova nayo haazoizivi. Saka kana akafa ari muprofita sekubvunza kwaita munhu, kana akafa achinamata haagoni kudzoka zvachiti ndadzoka manje ndaakuprofita zvendiri mweya mutsvene, ndini ndaamuprofita Elijah. Aiwa, hanzi kunyange nenzvimbo yake haichamuzivi, post yaiva nayo haachaizivi, chigaro chaaisimbotora ari mupenyu haachachizivi. He will not come up again. Saka please vana vaMwari ngatisa-entertain zvinhu zvakaita saizvozvo, because the moment we entertain those things, those are demons dzatenge tichiteerera. Shoko raMwari rinoti kana munhu afa azorora arara ari kumirira kurira kwehwamanda sekudzidza kwatakaita kumashure. Regai ndipedze ndichiverenga mapisarema 115 verse ya 17. Mapisarema 115 verse ya 17 inoti iyo panapa, the dead do not praise the Lord, neither any who go down into silence. Vakafa havagoni kurumbidza Mwari. Saka kana hama yedu yakafa, kunyange yakafa ichinamata ikadzoka ichiti yaEria, ziyai kuti haisiyo, because vakafa they can't do anything, they cannot even praise God. Ndio zvinotaura shoko raMwari. Saka toda kukurumidza taziva kuti saka ari kutaura panguva iyoyo anenge akuti ndini Moses, ndini Eria, chinenge chiri chii. Ndo patakadzidza paipa kuti mweya wetsvina idhimoni, ingirozi yakaputsika yatora chimiro chehama yenyu iya yaimboprofita kuti imi mufuririke, so that you can entertain this demon. Because rikangouya riri demon, no one will stand before a demon and even give time to a demon. But kuti zvinyatsowana vanobatika pfungwa nazvo, vanogara pasi vachiteerera vachinyatsofara, rinouya riri muchimiro chehama yenyu yamaida stereki yaikunamatirai muchipora, roitawo the same thing, ronamatira vanhu vopora nevoisi rehama yenyu iroro iyoyo, and then vazhinji venyu munenge matonyengedzeka. Saka dai tikakumbira Mwari atibatsire especially pazvinhu zvakaita saizvozvo izvo, tisatambire kunzvimbo yekutambira nezvevakafa, because kunonyudza.
and ndo pakatanga kunyurira Eva panyaya yekufa ipapapo. Saka ngatipachenjererei zvakanyanya, and let's not entertain anyone who comes to us in the form of our beloved dead. Those are demons. Mwari atikomborere. Amen.